Military reloaded. Frank Henry. Abanalona chinosikanwa odauyasauona yakutomira pakona tese vanango timavona naunefoni naifona ndakudira kuti unotsika bonde ipye kupamba netsoka uye futi unogara vakakoka chenete vanekura kunorira uniongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba senaputsu ndichakutekera patapata mundiongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba senaputsu ndichakutekera patapata wakuita makwikwi neuku cheneti mundiwa wakundisekesana nababakuku cheneti mundiwa asisa wakatakura ikazichapura inoitamumura cheneti asipatapata ariture inoda kuenda nevekure asi ndinonyara bebi kuno kumaruzevha unosemura tara kuharare Military reloaded. mundiongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba senaputsu ndichakutekera patapata mundiongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba senaputsu ndichakutekera patapata yakutomira pakona pese vanango timavona naunefoni naifona ndikakudira kuti unotsika bonde ipye kupamba netsoka uye kuti unogara vakakoka chenete vanekura kunorira ukadira aushaike apa unenge usina bvunzo kodari aushaike apa unenge usina bvunzo mundiongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba sina bvunzo ndichakutekera patapata mundiongo jani ndichakutekera patapata yakuti unofamba sina bvunzo ndichakutekera patapata wakuita makwikwi neuku cheneti mundiwa wakundisekesana nababakuku cheneti mundiwa asisa wakatakura ikazichapura inoitamumura cheneti asipatapata ariture inoda kuenda nevekure asi ndinonyara bebi kuno kumaruzevha unosemura tara Frank Henry. More entertainment, like and subscribe. Military Reload. Military Reload is entertainment. Me the killer. Military Entertainment.